Ziyambi Ziyambi anga ane agent press conference yesterday aiwa pamaoffices ake panguva ino anouya achitaura mashoko anovhundutsa vanhu anonyatsokuonekwa kunzi in a desperate attempt to manipulate and to amend the constitution. Tinoona kuti the ruling party ZANU-PF yauya ne-move yekuuya panguva ino vachizama kuda kuwana support kuna vagari nyika yeZimbabwe. Right now tiri kuona kuti more than 4,000 maprisoners have been released. Vanhu vanokwanza vakava nemhaka dzakawandisa panguva ino vouya vachinzi vari kuvawana justice. Sana mina mashoko obudanyirwa panguva ino ndobva subscribe or like on the bell icon. Payamo chinobudanyira chiti this morning Justice Minister Ziyambi Ziyambi announced that 4,305 prisoners will benefit from the recently declared presidential pardon, including 2 to 3 women. The release is expected to help ease overcrowding in prisons. A few days ago, Maori claimed that the blind prisoner amnesty might be used as a way to reduce overcrowding in Zimbabwe's prisons. He alleges that it could also be a calculated move to create space to arrest and imprison people who oppose President Mnangagwa's controversial plan to extend his term in office from 2028 to 2030. Ndo mashoko anoitwa panapa. Tikupinda macomments tonzwa kuti vanhu vapindura kuti kudii. Topinda kune mumwe anobudanyira chiti or they are pressing more space or they are preparing more space for citizens who oppose the 2030. Vanopinda vachiti you can only be making way for political prisoners. Ziyambi vanopinda vachiti since independence how many new prisoners did the government construct? Vanopinda vachiti kupiko vaplana kusunga vanhu. Ndo madevelopments aripo muri Zimbabwe. Tinoona na Ziyambi vachiita sekunge they are trying kuti pane mabenefits auya nemaconstitutional amendments achiuya achiseta kuti maprisoners vasetiwe free, but panguva ino vanhu vari kuona kuti aiwa this is a veiled attack iri kunyatsokurongerwa ma anti-2030 lieutenants kuti vese vacapture vaiswe musungwa. Pinda kumasection medu dzofungo enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, check on the bell icon.